The Citizens Coalition for Change CCC unotungamirwa nana Welshman Ncube yakasangana namuzvara nezuro ndobva vanyatsa kudissociata from Nelson Chamisa. Pane chiitiko chakaitika apa tinoona vanodropa kana kubvisa Nelson Chamisa papati logo yavo. Muri weZimbabwe hazvipere mushe sanapinda munhau sinonga wadzaita muzvara nhandoti bva subscriber ulaika wotina on the bell icon. Tipinda the news report vanyora vachiti CCC faction led by Welshman Ncube removes Chamisa's image from logo. The Welshman Ncube-led faction of the Citizen Coalition for Change gathered in Harare today, with notable figures such as Linet Karenyi, Kauton Wende, Castor Muteo, and Bondo in attendance. In a significant move, they have dropped Chamisa's image from their party logo, signaling a clear break from his leadership. As the saying goes, time is a way of revealing hidden truths, and this development may be just beginning of a larger story unfolding. Ndomasvika rubuda pana zvichinzi aiwa ava vana Kauton Wende nana Welshman Ncube vachizongobuda pachena nokuda kwetime yazongobudisa chokwadi kuti these guys they were just loyal kuna Singizo Chabangu, vaingoteerera Singizo Chabangu paku disappointa kwakaita macitizens emunyika yeZimbabwe nekutora the vote yanga itawa nevanhu. Panapa vachizobuda pachena vakazvidissociata vakachibvisa kuna Nelson Chamisa. Saka chimbotidze mafungiro enyu mudii pamusoro pechiitiko ichi chaitika kunana Welshman Ncube. Pinda comment section medu, subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.